Muchato waHillary Makaya kuna vamanongore urikunzi wapera mushure mekunge vanetsana namai guru uye vakawana boyfriend mutsva avo vanonzi Pastor Toby veLondon. There was a video that was circulating recently rairatidza kuti musikana ari kufara, vamwe vakati ari kuchilana naDavido. Handizvo guys, mukomana ndiPastor Toby. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Kota tataura kanyaya dzacho gwaracho roda kuti ritaugwe richiri fresh imikani ndokukangamwa kumhoresa vatereri. So guys, please don't forget to subscribe, hit the notification button, share kuti video redu rifambe. Kurikunzi izvo Hillary uyu akati achisvika mumusha ndokutanga kunetsana namai guru. Tatelicious ari kuti mai guru vakabva vangomanya paMozambique apo ndokunogadzirisa musikana ndokutanga kunhuhwa gidzva. Unoziva gidzva? Kwai anga akunhuhwa tsvina zvinoita kuti murume abve amusema. Vamwe vari kuti ukasvika pamusha wevanhu unofanira kusvika woteramira wodzikamira. Mari yawakarogwa nayo yakawanda, ende kuona murume ouya nedelegation yakadaro zvinoreva kuti mukadzi aapprova. Since muri masocialites zvinhu hazvigoni kuitwa in secret. Saka iwewe kana wasvika mumusha wemunhu unofanira kusvika woziva role yako samainini kusapota mai guru nemurume. Hausviki uchida kutora murume kumuita wako. Vamwe vati dzidzai kune zviri kuitika kumhuri yaKing Mswati ava vakarora mwana waZuma. Anotoziva kuti anogona kupisa gore rino asi rinouya anoororerwa umwe. So vamwe vari kuti Pastor Toby ava tinotovaziva vakanetsa 2019 muLondon pavakavhura chechi yavo occult yavo yakanzi Spark Nation, which preyed on troubled young kids. Yaifurira vana kutora mabusiness loan ekupa tithe muchechi akaita mabhillion nemabhillion, but a lot of kids ended up in huge debt. Zvakabuda paBBC. Asi ndidzo type dzinogona kudiwa naHillary as long as pane mari. Vaya vaiti ari kuchilana naDavido bodo ndiPastor Toby ivava. I fear being a socialite because of homwe yenyika. Chine info yese chimunhu ichi ndo zviri kutaurwa nevamwe kuti Tatelicious kana ada kutsvaga information yako anoiwana. Hillary audzwa akanzi zvawaifunga kuti handifi ndakawana information yako, chero ukanzi waroorwa ne40,000, you still remain Team Bishu, and Tatelicious has taken it upon herself kumu-exposa panyaya dzake. Kuri kunzi marriage iyoyo wakawesta 40,000 yevanhu. In no time waakumanya uchibishura muLondon. Mabehavioral awakaita iwayo ndo akaita kuti nyaya dzako dzifambirwe, nekuti mudzimai wemunhu haiti izvozvo zvokupfeka chishoti unogara mukati mevarume oti kwai my Nigerian family. Haudaro, unohwinza chirwere mumusha, chero mai guru chaivo havangambozvifarira. Queen ndaisabhiliva inini kutara, but pawakaburitsa nyaya yaveLondon naTinashe, I support you 100%. Vanhu they move on so fast. After heartbreak yakadaro Hillary atomanya 40,000 yakapinda mumusha akutoenderera nelife yake. Timu remainformants aTatelicious ranyora ndokumupa tsamba inoti unoziva guwa ndinenge ndinaro. Last month Hillary threw out her mother's and young sister. The mother and sister vanga accused of being involved nemurume wacho. Hamene kuti ndiyani akanyenga umwe, but pakatoita fight vakadzingwa pamba pake. This came from a very close family source. So kunzi hasi munhu wane akataura nyaya iyi, but a lot of family members are saying the same, kuti mai vake vanga vakudanana zvakare nemukwasha pamwe chete nemunin'ina wacho echimainini changa chaona mari. Vangarega seiko kudanana nemukwasha? Hillary mwana mudiki uyu, mai vake ndo age chaidzo dzekudanana Andrew Manongore, kwete iye mwana uyu, mwana mudiki zvacho sei. Vedweka guys. So vamwewo vari kuti
vamanongora havana kana problem, siyai kutukana navo. Murume can marry vakadzi vakawanda as long as aine mari yacho. But chinhu chiripo ndechekuti sisi kana vari joki ndo vasingagone kugara mumba. Murume anenge angoti arorawo slay queen. Asi ngatimbotaura nyaya iyi guys, kana uchinzi uri ambuya wozoonekwa uchinzi kwai uri involved nemukwasha, anenge ambonyanyo kuita mari yakawanda sei, anenge ambonyatsoiflasha zvokuita sei kuti mai vanosvika pakuda kudanana nemurume wemwana. But anyway, zvatambotaura zviya kuti mazera acho ndiwo anenge akupotsa kufambirana, kuti Andrew namama waHillary vanogona kuva vari mazera mamwe chete, uye kana vakambogona kuregerera mwana achiita zvechibhishu mumastreets, maybe vanogona kungovawo tempted kujoinawo zviri kuitwa nemwana. Then ukuwo maininiwo munin'ina waHillarywo maybe vanenge vhiringwawo nanabamukuru, ko munovaziva kavana bamukuru, hatisi kuti chii kana kuti chii, but tumaininiwo tunogona kungovawo tuma upcoming turi fresh twana 2000 uko. Vana vakazokwa munana 2000 guys, hamusi kuvaziva imi, vakanaka, vakangwarira, vari fast, speed yacho kunge wifi chaiyo. So ndo zvakaitika. Asi kana zvichinge zvaitika mumhuri yenyu, zvinoita here kuti iwewe sefamily member wonyorera Tatelicious uchimuudza zvinhu zvakadai so zvinodestroya vamwe vana? But ndopaunoona kuti isusu tese as marelatives tinogona kuva tisingatofariri maachievements eumwe mwana, sekuti Hillary paakaroorwa vachipiwa ma40,000 iwayo, dzimwe hama hadzina kufara nazvo. Ndo saka vachizogona kuburitsa information yakadaro. Kare tichikura isusu kare madhongashi nenyanga, nyaya dzakadai so dzaichengetwa muhapwa umu, munhu wovhara upfeka majazi ake nokunyarara. But zvakuitika mazuva ano ndezvekuti anything changoitika muimba yomukati chabudwa nacho kusocial media, anything chaitika within the family circles, vanhu vefamily vacho ndo vanomanya kunyorera masocialites kuitika paitika chakadai nechakadai. Handizivi kuti ndirwo here rudo rwaitaurwa mubhaibheri kuti mazuva ekupedzisira rudo ruchapera, kana kuti ndo kutsvaga content yacho, kutsvaga relevance, kana kuti kutsvaga kudestroyana as a family where we should stand together. Isusu ndo patinomanya kumastreets kunomburitsa information. Do leave your comments on what you think about muchato waHillary Makaya oyo. Do you believe Queen Tatelicious, kana kuti muri kungofunga kuti Hillary angozviendera hake out neboys rake, but mudzimai wemunhu anenge ondotsvakeiko kuboys rake? Imigani.